Chamisa embarks regional campaign tours. Aiwa zvachizoendwa manje. Nyika yose yakangotarisa pana Nelson Chamisa. Noda kuti vamwe vakomana vese vakaoneka kuti vatengesi kubva aiwa kunana Douglas Monzora, kuna Biti, vana Singzo Chabangu, chokwadi chakutongobuda kuti aiwa vakomana vana Washman Mnuve hapamborina vari useless. But Nelson Chamisa aramba ati stand still. Akanyasa kuratidza kuti aiwa ada kurwa semvuma nesemvumba nevamwe vake vana Osalosiziva nana Amos Chibaya. Panapa pane chiitiko chinoitika kuNamibia. Sati tapinda mumashoko anobuda nyogwa noti wasubscribe ulike turn the bell icon. Tipinda mumashoko anobuda achireward nekutenda Nelson Chamisa munyogwa muchinzi the country's most celebrated and charismatic political figure Nelson Chamisa's team is in Namibia engaging Zimbabweans living there. Panapa pane reports inopotswa naOsalosiziva anoposta mapictures amuri kuona ayo onera achiti in Namibia addressing fellow Zimbabweans living in this beautiful part of Africa. We engaged in a robust and insightful conversations about the current state of politics and the future prospects of the alternatives led by President Nelson Chamisa. We are grateful for the warm hospitality and solidarity shown by our own compatriots in Namibia onwards. Domashoko arikuya panapa achiti aiwa takatongonovhizita kuNamibia tikatonoona kuti aiwa vanhu uko vari kuzviona sei tichisvika tinova-educata tinoudza about our new movements zvatiri kuda kuronga, our new plans, towards my elections kana towards my fresh elections kana opportunity ichinge yauya vachiudza zviri paground noti kuudzwa mafosudzi vanenge vachiudzwa nevakomana ava vatengesi ava. Kuti mafundo enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi mina comment section medu, musanosubscribe, like and turn on the bell icon.